Umwana wangu wakarorwere kupi Obama ukabvire iwe angaita sei angarora wakazi saka unofana kubvaka pauri kwakarora munhu iwo saka uyu anofana kuita sei kana iwe munhu wakarora makadzi iwe ukanzibva uyu zvino anofana kuita sei iwe pawana umwe murume uyu anofana kuita sei Anika zvaro kufunga. Vakaitika rizvo vakatuya kuzotora akadanani mukadzi wako ari kupi aripo iwe usiri wakadana mwani iwe vanozani munyika mazvo ose mmoja ari awe anawe uwe kupi uri kupi ndogara mukati mumasi noshandira mupira nyaya yakatikira kupi yakatikira mupira betofisi anoita nezvei akanyenga hatingoita zvekuchera awo muri manhingi mese munochera mese mushanda pamwe chete anoshanda panext panext akapuwa here samuna handisingazivi mupurisa akaita nyaya idiya ndituve mama takambomuti ainde kutanga tikazoona last 2 weeks ago samuna uyari kuti munhu akamusina mupurisa wedu aita kabiri asingasevheni kava ari mushai saka mhosva yatiri kupa musungwa pandei munhu wacho ariko here ariko nhasi vese ndavati out ndinoona vose vane meeting basa vese ngavaite mameetings avo vari mameeting ndaona mwana umwe vari muzvikuru kuzvikora tusha munhu anotora bhaibheri chaiyo kupa vasungwa votosumuka anjeru ndo vari kupana mapurisa edu vachiita bhizinesi basa hakuna zvinhu zvakashata saizvo saka ndati aiwa mese garai ikoko mutisiye tiite zvinhu zvekutenga because kana ini ndogona kuvapa ana kusamonewa munhu wenyu saka ichi chakaitika chamwanaorit zvakaitika ndezvekuti tichitsvaga kugara iye ane ploti rake ikoko iye munhu weye saka akabata anope kugara pari sindoda munhu anodzimai wani akawana munhu anenge kuchairawo nekuita sei kati auraiziona ndopatakatanga kugarisana zvakadaro iye mukadzi anaye asi mukadzi wake anododhera kukadoma nokuti ane vana vanodzidza saka imi mugere paploti pake tati ndopata tichigara ipapo gore rekutanga rakapera rechipiri irori razopera rakutonopera saka mudzimai wangu angapota achienda kumusha kwebisusu nevana nekuvanana kuti vana vadzidze musha saka angapota achidzoka kumaholiday kuno saka paakauya achitora vana vangu vari kuno ianga aenda kumusha ndokwaari kutaura kuti apo bavo ndopavandinyenga vandinyenga ndopavakaita zvavakaita svika vapinda mumba mangu svika vadii vavata vese zvadaro aibva atora vana vacho vaenda kumusha saka zvadaro vaenda kumusha holiday ino yadhecember zvikuru zvakutonobva kuti ndizoziva kuti ava vanhu ndo zvavari kuita yaive mari uyo atodzoka kubva kumusha kwandanda vati uyai kunoku holiday nevana vavo vadzoka kunoku dhei raiva nekoti rabhuti vake mukadoma akabva kumba akauya kumba pakuzodzokera kumba vakadzokera vaisi vari mota imwe chete saka vadzokera vaisi vari mota imwe chete pakunodzika patara paya pane safe station iripo ndopa akatambidzirwa mari atambidzirwa mari azouya kumba inoanda kuziva kuti ane mari mangwana acho ndopanakazobvunza murume wazisi vake ndikati ndonhai mudhara yanga iri koti rudzii vanhu vakachaisa nguva yekukoti because mainini vakanonoka kusvika uchikumba kanzi vakasvika nguva ndikati vakasvika zuva rakutorika zvikanzi vairuku vozokoti tatatobva kudhara asi vaidi vairi pamusoro nekuti mari vakapuhwa nemwana wavo ngati
Saka zvaida ina anotombobvira ndudza zvese izvozvo. Zvikanzi vari kunzi wakapiwa $30. Iye nasisi vake wakapiwa $30 nemwana wavo. Ngati mati mwana wasisi. Ngati alright. Saka zvadaro uya ndazodzokera kumba ndikati ko iwewe nezuro pandakakubvunza kuti maitei makanonoka muchitei wakati sisi vako ndowanga uchiruka. But panguru wataura kuti iwewe ndoweruka munhu akazosungwa achiruka. Musoro mai uona kuti wakaruka ere? Mati musoro munhu mamusingauoni ere nguva iyo? Wakaruka. Netime yakasvika nekutotadza kunzwisisana netime dzacho dzakasvika handinombobvira ndazvicherechedza because iye cherikurira hita anambobvira anga akapfeka ulaya. Saka nezvezvo zvakaita haana kutorupedza futi kudi rwanga akaruka one side rimwe rasina kupera kudi kuruka. Saka ndazomubvunza manje ndazodzoka nyumba ndazomubvunza kuiwewe warukwa kupi? Zvikanzi ndarukwa kupi? Ndarukwa kuDK. Mari yacho wakaiwana kupi? Zvikanzi takaipuwa naTavu. Ngati alright makapuwa mari zvikati takapuwa $40. Wakapuwa $40 alright. Ndafonera sisi vako wakati iwewe sisi vako ndo wakapuwa $30. Wapuwa $30 wakakutambidza $10. Saka imwe $10 waiwana kupi? Zvikanzi havana kuzviona kuti wapuwa $40. Inini wakanditambidza $20. Ndikati aiwa kuita hakuna zvinhu zvakadi, hakuna zvinhu zvakadaro. Ibva pano nemari yani, ibva pano nemari yako. Arimaona. Ndopakaenda kumunyaya wedu. Aenda kumunyaya wedu akanzi ndaneta ndoziya mangwana. Nekuti ndandatononoka wangu pakubasa ndichimbudza kuti nyaya yedu. Adzoka. Iwana muti aiwa ibva pano nemari yako kana kusvika wataura kuti mari iyo wakaiwana kupi. Aibva adzokera futi kumunyaya kusvika munyaya wedu adi auya naye. Auya naye munyaya wedu. Ndopakadini? Ndopakabvunza. Naye muzukuru chii? Ndikati no ane mari yandisiri kuziva kuti yakabva kupi. Ini ndoda kuziva kuti mari yakabva kupi. Kana asina kundiudza kuti mari yakabva kupi handisi kumuda pano. Nekuti sisi vake vari kutaura kuti vakamupa mari iyi. Vari kutaura kuti takapuwa nawo mari. Vari kuramba kuti aiwa ini handida kumupa mari iyo. Ndakamupa $10. Imwe 10 iyi ngataure kuti yakabva kupi. Zvikanzi alright rega tivafonere tese tichidi tichinzwa. Zvishuwa takafona. Tafona. Zvikanzi taura kuti munin'ina wakapa mari. Vaseka mari nyaya yako ndobva uyazoita makazoziva sekuti mari yabvepi. Soziva kuti mari yabvepi sisi wacho tavafonera akaramba achingopikisa kuti sisi makaripa $20. Zvikanzi aiwa mainini maziso angu haana zvironda. Ndakapuwa $30 natawo ndikakupai $10. Imwe $10 makaiwana kupi? Zvikanzi anoba munini kana aramba uyai naye kupi? Uyai naye kuno. Ndopatakasumuka tikaenda kuEmbrace kumba kwasisi vacho. Zvikanzi mainini ndoda munhu anotaura chokwadi. Nekuti munhu wamuri kutotanga kunyepera ndini kusvibisa zita rangu kunani kunaba munini. Ndiudzei chokwadi kuti imwe mari makaiwana kupi? Kana maramba takusumuka tese pano takuenda kuna Nakuti. Ndiwo watanopedza nyaya dzani dzenyu. Handizivi kuti vachakubvunzai mabvunzira api. Uyu ndo paakatanga kutsanangura. Mira nditsanangure sisi. Zveshuwa ndakapuwa wakanditambidza $10. Asi manditambidza $10. Jera takabva kuya ndakazopinda mota manga muna nababa api. Mina nababa api. Tasvika pa filling station. Munhu wese akadzika mota. Vachibva kutonditi maini wakatoita zvekundikandira $10. Mari yemuriwo. Vatambidziwa mukazi mari yemuriwo muchibva maita sei? Akati no ini ndakatomboiramba mari. Asi vakazonita aiwa tora yadhangana basa. Mari mutora mutenge muriwo. Hanza alright. Ini ndichibva ndati hakuna mukadzi womunhu anopuwa mari hakuna mukadzi womunhu anopuwa mari nemurume womunhu vasina zvavari kuita ende pasina zvakaitika. Taura kuti mari iyo wakaipuwa pachapita ipi? Pandiri achibva ramba kanyarara. Sisi vake vachibva vamubvunza futi zvandamubvunza izvo. Kuti kwakusina muriwo vanenge vazviwana. Titimaona. Ndisingazivi iyo pakutaurirana kwani pakutaurirana kwavo. Right, zvadaro paipai akati no zvakaitika ndezvokuti pandakanzi nambamamishu yaimutore vana minde nawo kumusha ndo vakaninyenga baba api vakakunyengai sei? Vakati no vakangonditi mainini mumboziva here kuti ndokudai zvandinokudai hapana kana munhu wana anombodi anombozviona. Imimi mune muchingwanzi muri kugara pamba pano vanhu vese vanoziva kuti muri kugara papi pano. Ini kana ndichiuyawo vanhu vanenge vachingoti ndiri kuya pamba pangu. Handimoona. Ndisingazozivi kuti vakazoita mazuva mangani vachidi vari pakunyengana vasati vabvumana. Kusvika vazovata vese ndipo vakazoenda kumusha. Nekuti ndizoziva nauye kunge ndatomushedza kubva kumusha auya kuita. Nemushure kubudidza nemari
ndipo ndakazoziva kuti yakarora nini ra 2024 aniwananga naye hamsati vanenge vachienda kumusha vandevana wangu newake. amai ndozvamakaita Ndozvakaita. zvina kuitika ndimakazviitaka ndozvakaitika kakuti vange ndozvamakavawo imiri ndozvamakaiteka ngomira kutirina poti kana uchitaurirwe unokonzera kusati urinoita kuti kana pamairohwa maitoti muda kuive nemba yenyu ko zvinoita kuti kana wawana murume unoita izvozvo chii chii naye mai vaida kunaridziwa chii titaurire ndimakazviita ka zotohwanemi pamazviitira maitirei pamairara nemunhu murume wemuinaye maizviitirei mamusachadiwiro maida kuti mukarara noyo mukapedza moda munorara noyo kuti maida kuti mukapedza neuyayo moenda kunoyo kuti maida kudii Baba vakanditi zvoni ambovumaini ndikundodai vakati abankuru azviiti zvikaba zvezvinoita nekuti nini munhu wese anogara pano pano pangu anofanirwa achidanana neni ndikati azviiti bankuru kubva vaenda muswekutanga musochitundu vavazodzoka ndobva vati saka makazodii ndikatoramba ndakanyarara ndobva vati vakabva vanditi mainini yaimutori chaitika indaigara muimba iri yega ikagara muiri yega muda kundipa chii zvikanzi yaimutori ndobva ndakaenda ndikamira pamukuru ndakati pindai ndikusvipei pandakanopinda ndobva vavhara dhoo ndobva vakabva vandibata saka makarebewa tsanangura kwamuri kuita makarebewa vakamira pamboa ande makavharirwa musingadini akabvisa bhurugwa ndiani saka urepu saka makarebewa naye ambuya makarebewa ii amuna kurebewa amuna kurebewa ii ukamwana kuongazo unobvepi kumushayo wera wanenge yakadi uchigara ire ikadumatonini wagara kudutonini wendimidvavechi 3 vana macho bazo vanobvepi maya kudonini village 5 kozi kudonini kudonini ndokuziva nekudonini nenyadza yakatatunga dzakawanda dzevanhuakazopongwe kana iniko kaka inongowangoita wako sechirinji but kana iniko kaka kesi kidhoni kaka wakarogwe munhu kakadhapa kaka kubva panapa vanhu vokudhonini amene kuti ingani nyaya dziture dzimwe dzatazoita tikazonorekava zvinhu nemadhongi nematongi mombe dzaramba kukwanda miri kubaya nenhau idzodzi dzevakadzi dzeritsuku saka imamai saka mudezvo munodani pakati pevarume vavira murume wenyu ndeupi uyo makarara naye ndiwani wamakarara naye ndiwani makarara naye nekuda kwei kana siri unyizvi ndaimwabvunza kuti vakarepu vakangani havana kutovaedina
So kugara kwamama muchiita ipapo mamutogara nemurume sewenyu. Aiwa. Saka makabatwa kawanikapo. Yata kutongwa munhu. Sasa chakatanga chii kupiwa $10 nekurara naye. Kurara naye. Weto Saba ito recover. Saka $10 yanga yaechi. yemuriyo. Wakati muri udzine yana. Badi muri udzine. Cabbage. Because $10 zinotenga nyama yedu. Yanga wakati muri udzine. Murumati gaji rokuwa sama mwenye kudari. Awangasu. Ngasunga kutamba nenyaya dzakanaka. Murume ava ngasu. Nai saka vanhu chavo mapolisa pazvinhu vanosunga kwete vanhu vanoti vaenda pazvindege apo vofona. Asi mari yemunhu aisa muhomwari zvikamunhu. Saka vanhu vanotiri vanatinyatsi. Saka mapolisa anosunga vanhu. Marongo aripi? Very good. Imi makamboita problem yenjere ere muchikuru. Dzakatokwana dzimurerei. Oh, saka zvinhu izvi makatoita munyanzo zvanda kuita pfungwa dzangu dzakakwana. Ndizve. Dzakakwana. Ndikuri pamakaita zvinhu izvi pfungwa dzenyu dzakakwana makaita munyanzo ndi kunyanzoita zvakati. Kudzivirira vanga vakapfeka chikondomu. Vana. Ya makazoona ku. Imi mati vakandibata. Makabatwa kupfeka kondomu. Saka iye kakarongwa zvakanaka iri kondomu. Apfeka kondomu mangu mira. Tanga kupfeka utano. Mabona akaripfeka. Weza moto ari kubata iwe. Sambe. Kana timufunza ari moyo kunokwezi. Andi makata chiure. Usati tinyine tinyika kuti makaura. Ndi makapinda mbao akapfeka kondomu muri mwere. Akapfeka muri mwere. Makamuna achipfeka. Ndobva matomira. Kuimaiti chii chakuda kuitika. Mukaona munhu akukoka makamirira kupfurwa. Bati kwa akandibhala dhoka. Dzakako akabhala dhoka akabata dhoka neka. Wachipeka kondomu wani. Akabata munhu. Ungapfeka wakabata dhoka. Uko akabata dhoka. Akabata munhu. Ndonganga kakanzwa basi vakatsipa. Basi ukaona munhu aita musha wake wokuti akomodheta vanhu achishandisa nzira dzakadaro pakaoma. Saka vese vagara ipapo Ngati pane umwere. Omba. Vasaka avagara apo. Ngoma hiyo. Satupanikira moyo. Ava munhu ngabata. Ngabata. Bosi kuna mwana kuti vanotaka advantage yekuti unoita vanhu nomwoyo wakanaka. Zvia zvatinoita kana tida kubata huku zviya zvekuti unokanda chimara zvizikamsudira mudhuze wobva waibata huku inenge iri honest pakudya paya. Ine zvitokumba kuti chezi munhu aatoto chikafu nemwoyo wese. Uye munhu arikuranga kuna avava. Uyai mugare wemurime kuti achizvake ndo nzira dzake dzokubikirwa vakadzinadzo. Ndiri mazvona manje. Ayatodzika. Ungati munhu uri kuirira naye pamba pamwe chida uchidzi mukadzi womunhu wanyenge wosangana ngoti. Varume muri kubuda mudhoiri wotobata mukadzi womwe. Kwanzi ndinoda munhu ane mukadzi. Pamba pangu panenge pachitsvairwa kuita kunge ane utsanana maningi. Chakadzira nyaya iyi inakidza. Ipapa iphase 1 chitapinda paphase 2 murume abatwa akazobatwa murume wacho akauya kudaro. Handiti kana asevhwa samunhu akaripiwa maoko make akatadza kuchiuya tochimurova neorder number 1 yesamoni redu inotaura kuti tongai munhu asipo muchifevhera aripo. Ndotangotonga ndo zvatoita kuita muprisa watomonotora zvinhu. Saka foni dzake munadzo here kundaba dzemu. Saka uyu mukadzi uyu unomuona sei? Ndisati.
Vatezo lavari kumwa. Vatone vana vavo. Ne vana vavo. Vana vana ndo zvaita kuti mukadzi wekutanga. Aiwa. iyo yanga munaye wechama. Mwana wangu wakarorwa here. Kupi? Kwaba mali. Ukabvire iyo. Angaita sei? Angaroora wakati. Saka unofana kubvaka pauri kwaroora munhu. Iwo saka uyu anofana kuita sei? Kana iwo munhu wako akaroora makadzi iwo ukanzibva. Uyu zvino anofana kuita sei? Iwo pawana umwe murume uyu anofana kuita sei? Anoita zvaari kufunga. Zvakaitika rizvi. Vakati kuya kuzotorawo. Kutora mukadzi akabva pane mumwe munhu kodi. Anombe abvire. Ndonenge uchikodzerawo. Abeti motika kwezama sona. Vamwe zvingachinji. But chiri nomurira vanhu. Zemuriro rudzungu baba. Uyu zvakaitika kuti akazvibata zvakaitika pamusha umwe chete. Pamwe akatodzerwa achitoitika. Pakanaka iwo amasi sungaira muone yavo kuti